Muri Zimbabwe muri rudadiso. Tichirimo Mutoko chakaherereka chakachaya kurikuitika zvese. Nhasi unoka chandingade kukuzisa ndichoti nhau ino tiri kuiburitsa mushure mekunge rwendo rwatovapo kare rwekuchipinge kunoripa kwa Namandi. Naizvozvo nyaya ino haichisiri very fresh nekuti yakaitika zuro rwendo rwusati rwatanga. Izvo zvino kutaura kwatiri kuita pane zvatoitika kare munoka muchipinge. Naizvozvo ndoda kukuzivisa kuti chipinge tiriko, tiri kukupai nhau yekuno kuchipinge kuti chii chatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Muzuva ranhasika regai timbokupai hurukuro pakati pasekuru Mukotsanjera naMandi. Munzwika kuti vari kutaurirana kuti kudini pamusoro perwendo rwava kutanga. Asi tisati tatangidza chirongwa regai katimbonzwa vavakidzani vepamasawa kuti vanoti kudiko nenhau iyoyi. Inini ndimire pano ndironzoratidza imwe ndobva pakadika apa. Pano pandiri ndepasawira nanasawira edu ana masawa. Tiri kundokumbirawo kuti vanhu avo vabatsiwe. Taneta nokuramba tichindoya pano chindonzwa kuti chachaya kwaMandi, ngoma dzachaya kwaMandi, taneta. Saka tauda kungoti wabatsiwewo zvichipere. Mvana dzakazara muno wachidororiwo tichiuye kuunganira makadhibhokisi. Taneta nokuunganira nhamo yaMandi muno. Ndatenda hangu. Ndonzi maita wanda kambudzi. Ini ndanga ndichikumbira kuti dai zvaibvira mhepo yaMandi iyo yabata pana B aite kutaura ari. Ndatenda. Irawo zvataurwa nomubi yangu kuti mhepo iyo yaMandi iyoyo ngaiuye pana B kana nemhuri yake yese ngaipere yese kufa. Ndataneta nazvo zvokuunganira B. Ndinotenda hangu. Zviri kuitika pano muri kuzvionawo sei? Ndiriona riri dambudziko rakakura zvisingaite, saka vanhu vangu vabatsirikewo. Asi rinogadzirika here? Aiwa, rinogadzirika wakagusikana. Inini zviri kuitika pano ndirisawirawo pano zvinondisiririsa nokuti ndiri neighbor iwawo. Ndinonzwa tsitsi zvakanyanya nokuti zvandaiona nezvazoitika. Ndinokutenda hako Mandi nokuti rufu hwanga huri muno hwaisiririsa. Papo wakarapa vana ava, ndinokutenda Mandi. Batsira vana ava Mandi nokuti vana ava vanotambudzika. Ndiri neighbor wavo. Ndiri kukutenda Mandi muzita raJesu. Chengeta mhuri yokumasawa indirisawira wavo. Zvisiri zvoje ndinonzwa tsitsi zvakanyanya. Kuno vamwe vakanga vasina kana mbereko. Ndinonzwa kufara zvizhinji kwazvo handigone kutinongedza kuti uyu. But zviri kuitika zvinondifadza, zvinondisiririsa. Asi pari zvino Mandi ndiri kufara. Chizorodza mhepo iyoyo mumasawa muzita raJesu. Amen. Ini ndinotenda zviri kuitika pakati penzvimbo ino kuti wabatsira vari kuuya kobatsira panapa. Kuti dai zvaenderera mberi, zvapfuura mberi, zvipere wabatsirike kuti mazvita nokuya kwamaita wavari kubatsira. Inini ndiri mudzimai wemudzinza remasawa. Ndofunga taifamba tichitambudzika, tichifamba tichitengesa zvinhu, nyika ichitaura kuti munoshandira varume, asi isusu tisitaiziva dambudziko redu nekuti mwana anogona kufa zvisina tsarukano, kuti umwe musi unogona kuti nhasi pari kuchemiwa, mangwana apa pari kuchemiwa. Zvinhu zvaitirwadza nekuti taisacrifice kuti tirare tisingafuge mablankets kana kuti tiregere kudyawo muriwo une mafuta, tichishingirira kuti watibatawo vana vanorarama pamusoro penyika ino. Asi nekuda kwekutiwo takazobatanawo nevarume vedu, nyika shuwa vanotaura vaiseka, vanotibatsira vachitigombedzera vachitinyaradza, vaitinyaradza. Ndinotenda hangu mhuri yeZimbabwe. Toda kuti mutiudze kuti zviri kuitika pano muri kuzvionawo sei? Ini zviri kuitika panapa ndiri kuzviona zviri zvinhu zvakanaka. Zviri zvinhu zvokuti zviri kuita kuti vanhu tidzidze muupenyu. Chakaipa chakanyangara.
ndo maonero ndaitawo kusvika kwandaita pano. Asi yezvinezvi nemafambiro ari kuita basa ndezvipi zvamungade kutaura? Ndine ndiritonakirwa nekufamba kuita basa iri mune chakanaka. Ndotenda. Right. Vanokubatira taurai makatarisa kuno. Inini ndiri kutenda nechitiko chiri kuitika kuno kwa Mutoko. Ini ndinoitwa pangana yemabhande ndiri kuno kwa Mutoko. Shuwa tiripo kumasawa. Problem yechokwadi taiona zvinhu zvavo varipo wapuhwa. Hama dzangu shuwa ngozi iriko munhu haangoendeba zvinotodzoka. Saka ndiri kungoti kuno wariko musaite zvinhu zvongozi zvakashata. Tiri kuno kwa Mutoko shuwa problem ndiyoyi chokwadi basa rabato. Mhepo yaMandi iri kusimuka nhasi kuenda kumusha kuchipinge ichanosvika nhasi kumusha kana kuti ichasvika mangwana kusini. Ndizvozvo tiri kuti mhuri yeZimbabwe ndo basa rabatwa kuno kwa Mutoko, ndo pasvika chikamu chaMandi nhasi. Kubva pamaingonzwa kuti zvadai nhasi ndo pazvazosvika. Nhasi waripa zvinhu zvavo, saka Mandi ari kuenda kumusha kwake nhasi, ndofunga achasvika mangwana kusini kuchipinge. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe nokuti tsigira kwenyu tiri kuno kwa Mutoko. Kwa Mutoko hazvisi kupera zvitiko zviri kuitika, hazvishamise muchazoona ZBC wachidzoka futi munzvimbo ino yekwa Mutoko. Ndo zvinhu zvakawanda zviri kuitika muno maMutoko. MaMutoko muno chiitiko zvakawanda zvinoitika muno maMutoko. Asi tiri kutenda nemi mhuri yeZimbabwe muchititsigira kuti kuno kwa Mutoko dambudziko ripere. Hazvishamise muchaona tichidzoka futi zvekare munzvimbo ino yekwa Mutoko. Nokuti muno zvimwe zviri kuitika zvakatotaisa kuti ZBC vanogona kusvika munzvimbo ino yekwa Mutoko. Saka tinotenda nokutitsigira kwenyu mhuri yeZimbabwe maita basa. Aiwa. Neniwo ndinotenda ndichionawo chitiko chachiri panapa ndinoitwa Desire Kanjanda. Ndini mugariro muno, ndinogara mautonga, asi ndiri munhu panguva ine ndichinzwa shuwa zvakazvitaurwa zvakachiitika zvese muno. Aiwa, taona mombe zvese, aiwa zviri kufamba zvakanaka, zvirakidzwa zvinhu zvacho zvese zvirakidzwa zviri kufamba zvakaita sei, zviri kufamba zvakanaka. Aiwa, ndaonawo kuti ngozi yakaipa, ndasina kumboziva kuti ngozi yakaipa kudai. Ndingotiwo kumhuri yeZimbabwe ngatisiyana nechinhu chinonzi ngozi kana kuuraya. Handina zvakawanda zvokutaura, handingoona chitiko chachiri panapa. Ndinongoti aiwa zviri kufamba zvakanaka. Pane hurukuro dziri kukurukuro. Chinhu chandaita ndandisina kuzokusuma ndechekuti ndazotora amwe masvikiro aenda kumberi, asi ndazoti kunoku kuti umire iwewe uri wega kunoku, rega nditorewo masvikiro 2 andauyonawo kuti azomirawo newe akubatsirewo paunenge usiruziva kana kuti paunoda kuziviswa unovabvunzawo kuti mukoma apa ndodini, tobatsirana kuti ufambe zvakadini zvakanaka. Ndo misikanzo yandaita. Uyo ari pekutanga arisati roko uyo anonzi Magadu. Uyu ndi mukoma Solomon. Kana wakanzwa unzi dangwe rababa, uyu Solomon uyu ndakamubuditsa gore ra 2000. Inini wacho ndisati ndaroora ba. Kana kubatadza mune musikana ndanisatiba ndandakurwa basa. Ndo pandakabuditsa Solomon, akaripwa akabhadharwa akapedzerwa. Asi werudzi rwacho wakati hatikuendesi kumba kwako, tafarawo tinogara nesu zvese kumba kwako takuona taripa tapedza, waasahwira wedu tauda kuti tigare newe wamupamba wedu. Ndo chimiro chiri apa, asi zvese akapedzerwa. Uyo ndi Magadu. Magadu mhuti wechipambo wakanotorwa mumusha kwa Magadu kuti tichengetewa nekwamuwambi. So Magadu ndakabuditsa lini? Mutumbi wakagarirwa uyu wane mwana aroriwa, anga achiri musikana achiri kuenda primary. Mutumbi wakagarirwa uyu ndakurwa ndima, asi chiwanhu chacho chakatonoitwa chikapera, wakatori pano wakapedza. But ichi chikwambo chemusha zvafanana nototi sekuru edzinza rinoiri obva adya muti wekuchengeta dzinza. Semhuri muti uya wabuda, wanhu obva waenda bva wobhadhara, obva wabvunzwa ikoko kuti totora yedu ere muti wedu, wanhu obva wati aiwa tiri kuuda, tinosoubikira tichiuitira zvaunoda. Ndo chimiro chiri apa.
saka ndandichida kudzidzisana nehurukuro yange ichitsanangudzwa nevarume ava kuti tibatsirane. Mukoma Solomon, muno mundapinda muine matara ari kukurukurwa. Murume uyo ane nhau dzaangarombokurukurawo achibvunzawo uyu achipawo mibvunzo uku nemaonero anoitawo mberi kuti dai zvikafambawo zvakadai zvakadai zvakadai. So ndine pandadayira pandoda ndigadzirisane tobuda nemhinduro inonzi 1 tese tirege kuzoti umwe azoti neapa umwe oti neapa kana kuti tozoguma tetonge takaita tambo dzakadai so panapa isusu tiri pabasa 1. Ndinowanzofarira chokwadi straight forward bwa handizvo paripo ndipo pasiripo handipo pasiri kuita nevandinoona kuti apa hapasi kuindiitira nekuda kweABCD. Paita mubvunzo wanzi panapa mombe dziri kuenda ndedzemukarati asi nhau iripo pamuchifanira kuti panobviswa munhu anoenda kunoripwa kurudzi urwu. Yes, pamutemo wechiwanhu pakuuraya kare zvaitenderwa sekudaro, asi ezvinezvi mutemo wakagadzwa nehurumende yeZimbabwe hazvichabvumiri. Ende pakatoitwa nhau yekulipa munhu panapa kana itori nyaya yekutoti paruripwa munhu ini ndotobva katagara ndaitiza bhozi inonipisa times 10 bhozi ndinotoona nezvekuripwa kwevana ava pasirisi saka inondibata inondimoneredza kupfura waripa. Nhau iyi yakanzi so tinoibata so kana vanhu vauraya pane pakubviswa maripwa ayaya poindi yawazotaura kumberi ndiyo chaiyo kuti pfuma yacho kana yasvika pairi kuenda tinoita make sure kuti pawanika mwanakomana here anopiwa pfuma iya handizvo otoudzwa kuti iwewe unofanira kuti uroore munhu anozodaidza zita rinoti nengi riremufi. Definitely zvinhu zvinofanira kuzoitwa. Saka muchiona tichiti ngozi pakuiperekedza tinosiya taita make sure kuti pfuma iya yadistributwa here nemwazvo zvisingazokonzeri urwere mataisa nekwatabva. Ndosaka ndichimira muchiona kuti even matare edu tinomira kusvika taparadza ground racho reseramira mushi. Saka papoint yautaura tiri right. Saka Mandi pfuma yako yasvika kumba panofanira kuzowa nhau yekuti tazowana nemwanakomana watinopa pfuma yako anozodaidza zita rani zita rako. But kana iri yekuti kunoripwa munhu iyo yakatiomera inondiomera 1 asi ndine zvanichada kuti tichaita yedu kana tasvika kumba kwani kwenyu nekuti kune vari kubhuka dzinza rino iri rakabhuka masimba enda ndaumboramba be enda dzimwe dzacho hazvizoiti kuti ndizvitipa navanhu ndazvizwa nekuti dzimwe dzacho nozoda kuti Mandi apa hama yako apa yamani tobva ndaenda pane point yawataura kuti unosimudzwa sei kunoku pasina hama yako. Yes, ipoint 1 nyaya inotinetsa kuti titange kutsikirana nehama dzako. Hama dzako zvakaoma kuti dzitsike pamukowa wemhandu pasina kuripwa kwako iwewe. 1 anodya chii anenge ari mumbamani ouya panapa kotarisana nevanhu vakaponda mwana vake chii chinobuda ipapo. Plus seni hangu inini handisati ndaita basa rakadaro rekuti ndinowatora wouya pagiraundi kunze kwekunge dai ndanga ndaona mabhonzi emwana vavo kunoku. Yes. Good. Zvino apa kana pasisina ndakukana nemweya chete ndine nchida kuti vari kumba uko vanofanira kugara uko. Kana takukusimudza tinokukumbirira totaura ndiye zvakanaka tosimuka toenda kupi kumba kwako handizvopa wonowapaira wakumba kwani kwako. Kana kuti dai usina mhuri yako ino isina kuchema ndaitanga kubika doro kunoku ndozosimuka ndoenda unobika futi kupi uko. Asi mhuri yako yakachichema ikati wona takutotora kamari pamari yaMandi ndio yatakutora futi vana tinoti inotopera pfuma yako yacho wari kuti tiri kugadzirira kuenda mberi iwe unenge watodzokera futi pai mumashuri. Ndosaka ndakakukumbira pa kuti Mandi takukumbira doro rako ribikirwe kupi kumba. Ndinofunga ndakataura newe
ndikakukumbirira zvakanaka. Ndapaswa. Zvataurwa nababa wandazvinzwa. Ya, ndaibata. Ko zvazvakadi kuti mombe dzacho dzinoi dzichirekwete dzobva dzangohamba kupinda mune dzimwe. Pana chakashata here kuti idzodzo mombe dziri kotsiva pakuti musikana apa shona zvekunzi hazvichatenderweba kunongoende mombe handitika zvareketwe nababa zvinongoita. Saka inini ndaifunga kuti kana pfuma yedu yasvika paumba zviye ndosakaunzwa paya mandi ndakati dare iri riri kundi rakanga rambotangwa handiti asi dai ndakaritanga naro izvozvo pamwe handitozivi kuti mombe dzadzo dzakakiliwa here so nekuti isusu takavhura kuhomedzwa nzinga ng'ombe ngozi kana ndechi inofanira kunge yakakiliwa and handina panoripa ngozi munotoona nditoburitsa nemaclearance forms and everything ndinoitira kuti vanhu vanoripa matsotsi mweya wobhinya unobata pamunhu wesese antangonzi wakanditorera ng'ombe yangu nechisimba bira takambosangana nazvo zvinhu izvi kwana kupemba kwandakatobva cheko kunedza yatotiza kudzokera kumba kwayo watanga kutoramba naye pana vakomana vaenda uko ndikubata ichirema vari kuuya neshoko kuti wanga vari kwamutoko wanga vachida kufanira kugarira mutoko ayo hanzi mombe idzodzo mhuri yekuno iri kuenda iri kuperekedza nemi nachiremba nemombe idzodzo hakuna anokwanisa kudzibvunza kuti ndedzei imombe dzengozi endaizvenyu ya vanotipindura vakadaro handirambi zvazvinenge zvakuita manje handiti tasvikaka mawaudza wobva watipindura mhinduro yakadaro hatina problem tinoita answerable tinofamba tinofamba handirambi tawo dzanyaguze ndakamboenda nadzo dzanyaguze dzakaramba kuklika paruwagwe apa pakamuka mbitsi apa asi inhau yekuti dai munhu anokliya wangu anga ari panapa tinoziva matauriro andinoita nawo even inini ndikafona inini kuti aiwa ndazvinzwa 1 2 3 4 5 kawani because ndikadziendesa uku dzichadozonopinda mukati inonopinda sei animaibata ida kuenda kudhipi inonopinda sei saka inyaya yekuti hatirambi zvaitwa asi inini inotodzifambisa kana ukabvunza madreamers media munotoona ndichiputsa maclearance form angu ini vanondibuditsira because ndine zvandinoziva nezvandinotaura nezvatinoita but zvisinei kana pakadai hapo hapana chakaipa tinenge tichienda ndakambosangana nazvo padodzo vakaramba kudziclear once endai makadaro anenge abvunza moto ndedzengozi takafamba tikasvika tikabudirira zvakanaka but pamuda neconvoy asi mune mautoti rori remombe apa ngozi yenyu pamberi apa yotoenda yakadaro convoy yacho kusvikira yasvika kwairi kuenda ende kuti vakomana vanoita zvavanoda tinotombonetsana navo munzira vanodziya musoro ndinoita kuti vananesa vapale vati ndakubvunza sachoka kuponi ng'ombezi saka nyaya nenda kuda mune phone number here dzepa apa vakomana vaenda daidzaona vakomana vaenda vanagoni nakuda kwaenda mwengia pamombe dzataurwa nababa wamaparekete muchitepu baba vataure point nyaya inenge yakuitika manje yakamira sekudai imimi pamombe dzenyu 10 dzamakachaja imimi mafungiro kubatsirana kunenge kwakuti kana tasvika kumba topatsanura toita kuti 5 dzomirawo 5 dzomirawo inhau yekuti pamakachajana nevanhu ava ndosaka kazhinji tichida kuti panoitwa zvinhu zvengozi pange paine mhepo yengozi inenge iripo pamutemo mombe dzavo dzaifanira kuita dziri pamutemo chaidzo dzinofanira kuita 7 handiti 7 tobva tati 1 inopindapo ndeyechitsvuku kana kuti yemuriwo vadzaita ngani 9 7 vadzaita 8 handitika then dzemunhu dzozomirawo padzo ani mapaona asi manje kuti giya redu ticharichinje
rinotinetsa nemhosva iyi tatopa pahata kuti tatotambira mwana kumhamba yatoibva uko nokuti mhai ndakarekete nawo ndikati inini handichaje ndikachaja munoti mufi zvinozonzi mufi kana kuti ibenzi sezvinoreketwe masawa ndakati mhai ndiwo anochaje mombe dzavo saka ndodzawakachaje sakati mai vangu kuti bvisiwe mombe idzodzo handidini ngabvisiwe masawa wacho nditoanadzo here mombe wayo anadzo wacho ngangobvise mombe ingozive kuti yakupinde mumota ndachipisire maningi rodhi hamuna kufamba yakanaka iri wakaende kuchipinge ndairamba kukwira mota makazviona mufambiro wamaita muchimhanya pinde mutauni makubude mutauni ndopinde mota ndakakumiririre maningi muchiona rodhi dzakagadzirwe maningi muchifamba zvakanaka nyangwe makamhanyiswe henyu kumhatso kwangu but hamuna usosvika kukuwadza wako makazotambiriwe saka ndorekete nchiti ipapoka mombe dziri kureketiwa idzodzodzo ngawabvise masawa dzacho aipapa handisi kuda ngawabvise masawa hey ngawabvise masawa mombe hada ngawabvise masawa mombe ipapo handiti munadzo here mombe wanadzo wacho munongosara muchitaurirana ngawabvise kubvisira mhai wangu kuti pamhatso pawakugara ndangasimbazivi vari kutotambura vachachengetewa nani ndobvise mombe ipapa hazvisikitaba izvozvo pese poenda maimbeende nemagrosari here muda kuti handi ndibvise mombe dzamai vangu maimbeende kumhatso kwako nemagrosari here kuzoti tete mandi ini ndofunga kudai so zvoona here tete mandi ini ndanimbori panze apa nemhando dzako idzi ndatotanga kubata basa mani rangu chairo nofunga ndaniwana washoma wada kuenda kunopaira ndizvoka ndingati ndatanga kutobatanidza mhando dzako idzi panze ndikati muri ngaiende ipairo kuitira kuti ndida kuti mhando dzimire kwadzo vakuripa vamire kwawo kuitira kuti kana giredha rouya toziva kuti uku neuku handizvoba saka paane nyaya yangu manje ndiye kudaiso mandi handiti pamama akataurirana kumba papa kanzi mombe 10 then $500 iyi yange kanzi ndiyo yemukadzi handizivi mataurirane makaita mama akataurirana sei tatisatambogarawo pasi uchindionesawo bati chitaurirana mai wangu achisvike mukati memusha wakangomukira kupinda kunge makwai ari kuti niyo kupinde mumhatso papa sina samukuru saka waingosiyeka mwana wacho upinde mumusha iwo wakangoita kunge makwai ari kupinde mudanga rayona wapindewo wasiri kuziva kuti wagadzire moto wabvisisiwe kamwe wabvisisiwe mbudzi 2 wabvisisiwe 300 yekubatisa chibatiso kaicho ndiri kunyeperewo masawa ndozvamakaitiweka pamataurirana newabereki wangu pfuma yamakachajiwa mombe dzenyu 10 makabvumi handitika pamanzi 500 ndizvoka iheka mune chiro chamashaisha kutaure muri kuchiziva kwakataurwa nyaya yemachira iheka rered nerewhite wakomana wakaenda ikomo imimi toda vanhu vanotaura chokwadi makanzi kutodiwa jira 6 meters juu nejira rewhite riona kuti kana ndatibatsirire saviri rokunditisa chapindenyu chiperenyu kutisa Alright mandi ngatitobatsirane hona ndapano musavira wako taura ako zvaunga wakatipa pakanganiso pacho pataure tibve tagadzirisana jira wakapangirwe newabereki wangu jira handiti makapangirwe eka munongopagadzirisa ndakaita seijira zvomidai ini ndakazoita zvokuudziwa jira jena ndindora makapangirwe naro iri ndopfuma yawakarekete newabereki wangu achinzi mwana wenyu
hatikwanise kuti hanzi tibvise mhepo kuti teise upo. Chatingaite mari yamaunza tongobatise kuti mandi zvakadai mbomira wanotsvake pfuma. Saka inini kumuke kwandaita vanhu vaiti yanzi vana chiremba vano kana chiremba wakatondibate kana ndada kubuda ndongobuda handizvere munongonditsipika panguva yandatendera kuti ndatsipikwa ndobva ndazongobuda futi handitika ndakazongobuda nchiti muri kunonoka mwana asisina mazino mwana wandakagara uno ndichikonzereswa nani nabi handiti pese paarwarira adzuriye zino chingotauri. Saka ndaingomuka kuti inini mungarebese inyaya yenyu kunge ndakaoma chandakuda kuende kumhatso kwangu kuti ndichisiwo mwana wewana agare pai mumhatso make chindiitirai zviro zvangu zvandiri kuda. Vemasawa wachona ndopo vanenge vachiti uri kupenga hatitenderere zvikutaurwe Namandi waripo. Baba vanotodaidzira kuti hatisi kutitenderera zvikutaurwa Namandi waripo baba iwawe but chinondinetsa manje pavanenge vachiramba zvandenda taure mai vanobva vadaidzira kuti mati zvataurwe nemwana wangu ndoda kunzwe voice remwana wangu mati ndoda kunzwe voice udaidzira kuti chiremba 350 ndakada kuhake mhepo pandanatsodzikama ndakati mari ngaibude ndaunatsodzikama ende shuwa ndakanatsodzikama wakaende kumashopu ndakati dakunatsowanyisa mari iyoyo tobude pandanatsorelaxisa zvangu ndopa ndakazongonatsoona kuti vanhu vatenderere pfungwa dzinoita kunge dzakutenderera kudai tobva ndazoenda hangu kwandakaenda ndazodzoka pamba pachiremba iwawawo ndobva ndakachizongodona pandahaka zvanga ndakuseka ndakati mazozviona here kuti mainditsvaga zvandaitawo masawa manje ndinorekete nchiwarerutsira kuti pandinoona kuti mai wangu apa wada koma ndinotanga kupinda kuna mai wangu ndowapfawise mwoyo ndodzoka zvangu tochiti chiende morekete nawo makutambiriwa ende zvinoita ndiri kunyeperewo masawa zvandiri kutaura hapana chinongombonditadzisa kuita pandinomira sehure parodhi ndichikwidza varume wakurumota kuti mati hamune mari yelift here ndinomira sehure zvangu so ende parodhi ndongomira ndakanatsomudresa ende ndichinatsamudresa wakunemakati ndo pamunodaka ipapa monatsoti hama konatsopira endakachizvigona konatsopira handiti here ndonatsotedzere mutauro wacho makati yenye drive kuenda kwamutoko bebi une mari ibebiri mahara ndonatsogadzirwa padhuze nedrive ndonatsokwira mumoti ndonasemba chiziva hangu kuti ndikaenda kupolisi ndishuwa ndichibata mapurisa acho ndichinatsoona kuti iri tsotsera b iyi mhando yab iyi chakati chab wese ndobata ndozongodzoka hangu ndikuti vemasawa maona here kuti kupolisi kwacho hamuzi kubudirira mandi zhinji dzakatengwa nabi vana mandebvu akagowe pano vachidaidzira kuti mandi tinewe kupi mandu dzabi kuti mapurisa emamuteko mazhinji watengwa here nabi inyaya ishi nguri kutsvairwa mari dzenyu mshingodzi achiita zvaanoda akatarisa zvaitika pataendawo chanyanya kunetsa chinhu wani muno mubhuku muno muna ane bhuku ba wani remombe chairo rokungoti nyangwe rine shoma zvisingakwani 10 rekuti dzibva vanhu vese vangoti rakatorwa zvekuti tingoone kubvisa chi tava tazobva panapa ndobva taenda kwamutoko ndasvika pana teto ati paumwe wenhingirisi wevheti akati mimi kana tikakupa ibhuku hamukwanisi kukiriya tikakupa ibhuku nyangwe tikatoti anokupa ibhuku akupa ibhuku hamukwanisi kukiriya mombe idzodzo dzisina kumbodhibha kana kairi kana katatu hakuna anokwanisa kukiriya mombe idzodzo ndokubva ati zvamungatoita imimi zibest way hapana asiri kuziva nyaya mungatoenda dzakadaro nokuti izvozvizvi kuti titi mimi munokiriya mombe idzi kana pasitorina bhuku ane bhuku rine mombe dzekuti tibvise mombe dzese 10 momodzozodzorerwa hapana ndokubva atifonera mupurisa waafonera ndiye afona akatoonavo masawa aripo wadoda kukiriwa watokiriwa sei akati aiwa nyaya yemasawa hapana asingaizivi ende mombe idzodzo tinodzikiriya tichiti dzikaenda muzita rani kwamandi kwacho iro ndo basa redu iro
ndosaka kuine mugariro wedoro ari kumberi ende ndaitofunga kuti mugariro anga rogarira doro kuno kakataura nemi wanga wakabva kune ukauya kuno ndiri kuiona ya ndinosombodhiraivha basa panapa kupfimba nchembere kuti ngatibare mwana kupfimba chamwari yangu kupfimba mandi parori kuti mandi ndine mari yakawanda hanzi handiri huri hanzi mota inotomira chete ipapo ko doro waimwaripi ndoro wasupa ndode hangofodya unoziziva zvandaga asi unayaona ha ndoidaini alright tichamboti nama dzemune kuveta zvitu dzinango magudi ndivanatsa wangu asiri umu munofanira kuti pamunai masvika torai manhamba nemaaudio zvinozotaura ndo dzinogona kuti angenda nemombe tine trade yakufunda ndosakawanza ndari kutanga kutoti yanisiro gia number 50 ende ngazvibve nekumhepo kuti ichititaurira kuti tinobudirira here no kumhepo togona kubudirira pati munhu wenyu watiri kutamba naye ari kutsvaga kalupo kaanobuditsa pachena kuti honai ende tese tinee tisina anza ipapo tinoita dzefunde okay namba dzemu nekuvheti dziripi pavheti yekuno handicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yezimbabwe rwendo takananga chipinge don't worry vazhinji vaiti neshamba enda kuchipinge hongu kuchipinge tiri kuenda tichakupai nhau dzinenge dzichibva kunzvimbo yechipinge kuti chiko chatora nzvimbo. Asi ndisati ndaenda kamuri yeZimbabwe ndoda kukuzivisai kuti imo muno maMutoko matangazve nhau yengozi. Tichakupai nhau iyoyi zvizere. Ndoda kukuzivisai futi kuti kwaRusape ndo pane nyaya hombe kamaRusape padare ramambo munhu achitaura kuti ini ndini ndakauraya Mingi. Tudze tokamuuraya sei otsanangura nekuti zvinenge zvakupisa chinenge chabvondoka haukwanise kuvhara ngozi. Vedwe muri yeZimbabwe ndapota zvangu ngatiregedzei kuurayana. Mweya wemunhu haungoende sehuko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatsanganai mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi senguva dzese muri yeZimbabwe promise me that muchaudzwa vamwe kuti vasubscribe kuDrewmas Media so that we take you all to another level. It's bye for now. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.